Atibatike zvechopu-chopu. Vanhu vaya vaya vatanga manje, mhuri yeZimbabwe. Iko zvino izvi munhu uya uya akubuda pachena, kunyatsobuda pachena kuti iye ndewekwaMnangagwa, pasina kudidi kana kudii. But inini from day one handina kana pandakambobvira ndakafarira type yepolitics dzinoitwa naSengezo Chabangu. Ndaingogara ndichingotaura kuti uyu munhu uyu akadhakwa, and I was the only guy akaita zvitanga kuita zvivindi izvozvo kutaura kuti Chabangu akadhakwa. Izvozvo ari kubuda ari kutaura kuti zvoni ari kufara kuti vaMnangagwa vari kuextenda term, ende iye ari kutotaura kuti kuextenda term kwavo, it's a done deal, inyaya dzakapera kudhara. Ndo zvinhu zvaari kutocelebrata kuti ina I don't know now kuti vanhu ava vanobhenefita chiko pakuextenda term kwaMnangagwa. Imimi vanhu vekuZimbabwe, ndikuziziva munhu wese ari kubuda achiti he 2030 yakadhakura pakati, because vanoziva kuti zvinhu zvavari kuda kuita kuZANU PF hazvisiri izvo, hazvisi bho. Saka vada kuona vanhu vacho vanenge vachisimudza musoro, wobva waziva kuti right, uyu ndiye akuda kukanganisa progress kuti zvinhu zviende kumberi. Saka it's part of it's more like an investment yakatoitwa yekuti yekudhila nevanhu vanenge vachitaura kuti havasi kuda zve2030. But it's a topic for another day. Regedza timbouya pane uyu munhingirikini uyu. Hai, rinongoita ngo rakangodaro daro. And I don't understand kuti vanenge vakaita sei kwana Chabangu. Tinozonzi tinotaurisawo ka. Ini ndingatarisa takutonzi rinoitanga rakango ndinozotaura zvinhu zvisiri izvo zvinogona kuzobata-bata vamwe. A Citizen Coalition for Change faction linked to Sengezo Chabangu imposed Secretary General Sengezo Chabangu is boasting that the proposed extension of President Emmerson Mnangagwa's term is a done deal and is now pushing for elections to be banned for 10 years. Saka ndopa munozowana election, because election tatagara kuZimbabwe kwedu chachingoti chinhu chekuti chikaitwa yenge yangova musodzi, and people were not happy kuti paitwa election. Ndaiona vanhu vakawanda vaitanga kuchinja zviso zvavo vakanzwa kuti kune election, because unotanga kuona kuti handizivi kuti chii chichaitika panoitika election, kana kuti ndichafirwa nehama here, kana kuti ndini ndichafa here. Vanhu vanenge vachingotadza kunzwisisa kuti zvii zvinenge zvida kuitika. But election so far, sekutaura kwavari kutozviita, kuti rinozobatika after 10 good years. That's according to Sengezo Chabangu. Ende nyaya yandataura iyi ine source. Handisi kutaura nyaya dzemusoro mangu. Munoziva kuti ndotaura nyaya dzine proof. Ndiri one mukuru asingatauri zvekunyeba. Ndotaura nyaya sezvadziri. If you go ku The Standard Zim, unokwanisa kunyatsoiona nyaya yacho. Munozongobhadharawo mbijana kakuti munyatsoverenga ziarticle racho rese. But inini chandangokwanisa kungouya kuti ngokuzivisai kuti ndo zvinhu zviri kurongwa naChabangu nevamwe vake vari muparliament. Ndakaiona vanhu vakawanda achiti, "But Kulliant, why uchigara iwo uchinetsana nemaMP vari muparliament?" Even you know that ndikatry kufonera maMP vaya vari muparliament, they don't pick my calls. Vanozviziva kuti Kulliant ma1 moto chaiwo chaiwo, saka vanogara vangoignora vari kwavari ikoko kuti ah, macalls ekwaKulliant hatidayire. And inini I don't care whether wadayira call yangu kana kuti hauna kudayira call yangu. Handitodyoumba kwako, because tichida kuita zvinhu izvi zvekuti vanhu vabatsirikane, Zimbabwe inzwe nyaya sezvadziri, kwete zvekuhwanda hwanda muchimasquerada as if muri vanhu vane mwoyo, vane mwoyo yevanhu. It's not it, guys. Munoenda muchipretenda, muchimasquerada the likes of ana Jacob Mafume. Jacob Mafume, he's a ZANU PF. Zvimwe zvaanoita zvese huZANU PF hwese huri maari. ZANU PF ndo iri kutotonga Harare izvezvi, because ZANU PF yakaona kuti pavhoti chaipo chaipo haife yakahwina election muHarare, hazviitike izvozvo. Bva vaona kuti okay, what is the way forward? Toita sei kuti tihwine Harare? Vakati ngandi tinopinda kuna nhingirikini nekuna Mafume ikoko, ndo road iri easy. Pinda nekuna unotenga vana vavo vachinopfekedzera imo. Vamwe vaita nzi e vanenge vane kahukama chinchi, because pane manhingirikini aripo. Ukatarisa masimilarities, ukatarisa mafesi fesi yaSean Mnangagwa nezvinana Collins zvezve, wobva waisa Mafume apa, pane kamwe kakufanana. But it's politics at the end of the day dzemuZimbabwe. Zvinogona kungodaro ka, unogona kungokura une nhodzerwa ino. Vanhu vanongotaura zvakasiyana siyana. Inangu handina chekuita nenyayo, but ndiri kungotaura kuti these guys havasi vanhu vane chekuita nemi. Imimi zvenyu munogona kuita nharo muti aiwa, vanhu vedu, vamwe vedu, asi haa, ndozviziva izvi. Munhu, one day is one day, munozonyara mangwana. Imagine kuti Chabangu chakutobuda chichitaura kuti zvoni it's a done deal, zvaakutoita Mnangagwa akutorova 2030 yake. Hazvibude here izvozvo? Anyways, handisi kutambisa nguva. Mhuri yeZimbabwe, taakusvika kamuDecember, ende ndo panorohwa masales, ndo panorohwa mari dzekusvika hameno hameno. Vaya vari kuda mari vaya vaya, handiti vane mabhizinesi avari kuita chichi, vanoda kuadvertisirwa, ndo nguva yekuti mugare matibata, tokuisai papromotion iyoyo yekuti unonge uchibuda pamaplatforms akasiyana siyana, ana Point 5, Kulliant TV, Nyaya Version nemamwe atisina kumenshena ipapapo. Uchida kuti bhizinesi rako rinyatsoadvertiswa zvemhando yepamusoro soro, gara watibata tikuitire. Ndo nguva yacho inei. Hatidi zvekuzoudzana kuti, "Ah, but wakazodai, so makazononoka kundinhingirikina. Wai musina kundiudzawo?" Munongoadvertisa zvinhu zvavanhu musingaise nhamba dzenyu. Idzo nhamba dziri paflyer idzo, tora nhamba dzangu oro dza.5, tora dzauri kuda ipapapa, utaure, titaure zvinhu zvebusiness. Ende kune vamwe vanhu vanga vachiti, "Ina handisi kukwanisa mari yakataurwa here apo iyo, ndiri kuda kungoadvertisirwawo zvemari yandinayo." Unouya nemari yako, tokuitira basa. Tiringoda vanhu vanobudisa mari. Kuti uite mari, unofanira kubudisa mari. Chinoita kuti vamwe vanhu mabillionaire vaite mabillionaire, mamillionaire vaite mamillionaire, is because havatye kuadvertisa zvinhu zvavo. Look at macompanies ezvigananda chaivo, ana zvivhayo aripo pamajezi, ana Scotland FC aya, vari kuadvertisa everywhere pamatv. Enda unoona ZBC, zvigananda zvinoadvertisa 24/7 ipapo. Saka what more iwo usina access yekunoadvertisa ikoko, but une access yekuuya kauchitaura nesu, tokuadvertisira. Tora nhamba dzodzi, titaure paWhatsApp izveso, tikuadvertisire chinhu chako chiende kumberi. Isusu toita zvinhu zvine maresults. One mukuru asingataure zvekunyeba ndini.